Mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa oita madevelopments munyika yeZambia, pataona kuti aiwa akwanisa kufanda mastudents aiwa anodzidza kuUniversity of Zambia. Aiwa tiri kuona kuti vanhu vari kupembera, zvataona kuti kunyange nevanhu vekuZambia maactivists vanenge vachipembera nechitiko ichi. But unoona kuti pane mashoko anobuda vachitaura, sadamira mashoko anobuda togwa nemaactivists panyika yeZambia. Ndobva subscribe like turn on the bell icon. Timina paindi yaJoseph Kalimbo anyora achiti anotanga posta that picture rebhazi ramungoona rakanzi EDUNZA scholarship. Achimirira kuti Mnangagwa University of Zambia scholarship. Anoendera mberi achiti the chairman of Sabc has set up a scholarship program supporting and paying tuition for students at the University of Zambia, UNZA. You can take Zambian out of Zambia, but you cannot take Zambia out of a Zambian. Ndoma mashoko ari kuyaitira panapa achiti aiwa yesu congratulate kuti madevelopments akanaka anoitwa the Sabc chairman. Atiri kuona kuti munyika munyika yeZambia vada kuti aiwa vanenge vachidzidza vanenge vachifesa machallenges vakwanisa kuripirirwa mari dzavo aiwa nemutungamiri wenyika yemazuva Mnangagwa the Sabc chairman. Anoendera mberi achiexpressa my feelings ake achiti yes, this move was good. Onyora achiti you can take a Zambian out of Zambia, but you cannot take Zambia out of Zambia. Naurozama kuti aiwa maZambians tingori nedignity. Kunyange maZimbabweans akapinda munyika yeZambia anditika kunyange vakada kuchinjwa zvavari nekuda the regime vana Mnangagwa vada kuchinjwa sezvamuudza kuti vanhu vemunyika yeZimbabwe vanotungamirira munyika yeZimbabwe vanosvora mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Asi vanhu kunyange vakapinda munyika yeZambia they cannot change what the Zambians are. Kunyange maZimbabweans akapinda vachizivikanwa kuti kune vamwe vanhu vari corrupt vakapinziwa, but they cannot change their dignities, they cannot change what they believe into. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda comment section medu, musavano subscribe or like, turn on the bell icon.